haito sina basa. Ukanzwa kuti kuyepoinzi kuri kuwanikwa upfu hwakawanda hwakasvipa ndiye ari kusuplya. Ukanzwa kuti kuhomli upfu hwakuwanika ndiye ari kusuplya kutorana bhizinesi. Ane zvigayo chekusura nekugayisa uzobudisa hwaufu. Vaona mati saka penzura kunyatsoona mwanhu apa kuchechi wakasiyana siyana. Regati mboendawo kuchechi. Asi manzonzi tisati taenda kuchechi. Vanhu vazhinji vakufarira kubuda kunze kuenda kunyika dzakasiyana siyana. Ndakuapa linki mwana wamai. Linki yemapassport. Ndine big link wakomana. Wamuna big link? Big link. Unouya kwandiri. Inini ndinoziva vanhu vacho. Ndine shamwari yangu. Shamwari yangu iyoyo mukadzi wake. Mukadzi wake ane friend yake. Murume wefriend yake ndo inodriva makombi. Anodriva wacho wekombi iyeye. Ane mupurisa wanowirirana naye. Mupurisa iyeye ane shamwari yake. Shamwari yake inoshanda uko kukanzuru. Ibig link rekumapassport. Wachazokutaura usikatotaura kuti nhasi ndichitobva kuchitumbisa ndaona mashura. Mashura ai baba mabiriji pana unyari bebai apa usati mvura yanayo baba kuona muramba wakareba 600 meters. Muramba kureba how many meters? 600 meters. Wabva nguva yekuchitumbisa pasi kumapasi 10. Panzura inini ndapfura neposha kuma 1 ndasvika kuona vanhu vakaungana sezvakaita pa vachitoona muramba iwoyo. Aiwa ndopandarova maoko tikati next year zvikoro zvichimbovhurwa munhu waanyane mwana mudiki ngaende kuchikoro. Indau zvikoro zvedu muno muzimbabwe todzidziswa zvechokwadi kunyanya kuhistory mwana wamai. Zvakazi mugore ra1921 vana hunyani vabe mumvura vabe makadonhera ndege. Pandasvika ndichitarisa shamwari ndatoona ndege irimo ndakatobatidza malaitsi. wati ndege yakadonha gore ripi? 1921. nanhasi iripo malaitsi akabaka. tinodianesa muhando yesu tienda mberi ndege yadonheremo irimo yakabatidza malaitsi maakabaka azvide ino takamatsima malaitsi endege nevawo zvanga zviite tapudza mamita semuramba wako. Panzura ndanangidzwa shamwari. Unoona ndichiuya kuno kutauni ndichisvika pana Green Arab vaitira accident kombi nemudhudhudhu. Munhu wemudududu apete kubva waenda uko ndarwadziwa shamwari. Vanhu vaungana zvakanzi musoro wemunhu musoro hauna kuwanika. Inini navana vasvika ipapo ndakati homu kutsvaga musoro hazvinetse. Takanyedzai mutumbi musoro unowanika wanguya mwari asi wabva watanga kutakanyedza mutumbi musoro wabva watanga kuseka mujuroho. makapenga mudhari. Ai vakomana aiyo yakapenga. They are very penging. Aunero chinonzi accident chinhu chakaipa. Baba pandakadzika ndichinoona koti apakombi mamune redio loba unoona kuti kuisa redio mukombi chinhu chakaoma. Panzura redio mukombi inowaradza vabereki inowaradza but musiwayo wakaita accident iyoyo angatori ma1 yai baba vanhu waita accident vanhu vatokwara singetoaandiri bati baba vanhu vatokwara vamwe vatofa paaccident iyoyo baba paredio inobvonyararo vakabva totanga kuti rakasoga mabasero samu yamajesu kapinda joyi apapo munhu afa apa chiona manje vanhu vari kubisi aiyo rutaura chokwadi chauri hakunyayako vanhu vari kubisi nekunobvisa vamwe vanhu vamwe vakatsipirirwa mukosi kanga pane bhebhi rimwe ranga ripasaizi rakato-offending yaranga ripanga vatotsamira kuchidya bhebhi iroro apa mapedza kuita songu yamanchezo topinda joy yakabva yauya songu yandainonzomanje yes vakatotambira zvake ngubo apa pakutorera it's time aulume aiwa ndopano zveshwaka dzimwe dziyo dzine meaning sewadaro
Nziyo? Aiwa nziyo zine nini? Unasa akazi wa murukona rudaka. Vanu vane rudwa. Nauma noro wakati sokutika. Akatanga kuwa mkazi. Mkazi anoda imba yaka hayatisi. Anotisira mbedu. Kana mjaini. Kana kai. Okara mwananga ikara mbeta. Kana nisa mbeta. Anokara parupasa ipapo. Ototanga kuchema rumbai mwakia ho. Mkazi anoda imba yake. Unozwa murumako. Iyo zime zine mini. Unozwa mkazi akuchema ndipo. Wandi pepan, kana wadi nindi pepan, wandi mezesa wanawa, singamezi. Matos, sari watama na uya mchachi. Ngarwazi wanazi. Samari tabuka kuseni. Nakatoroka kwenda mchachi. Ngomira, sorry mwanamai. Ndoitoji morosa retired. Retired. Awe gololo tubayaka vepi. Retired. Bakazi vari pangu yakao. Unodonzwa ita imisi ukumisa fesi yoyi. Fesi ya kunikatarisa mkaka mkishuno kora kuita laku. Matsoza udaro plus on. Sapa manio. Sorry plus. Chipe anywe. Yes, can you baby? How are you? How are you? Definitely. How could you run that too? How are you? You are the brother Chirungi. Chirungi chakupita. Rato nyenga de Chirungi. Nyenga. How are you? Are you good? Thank you, very beautiful. Because you know, I only did it. Huh? Baba, kuna chirungu chakana. Chirungu charamba kutamba. Saka kabadaro. Matos. Daita mboti ngome. Makati kuna mai. I want to so. Special katarka panwano. Koma nasina kurora no kuona hai. An bado seta hamna kuaniko. Kwaona mai. Show. Ande kuchechi. Shenda kuchechi. Ande kuchechi. Enda tu pastor baba.